Depan pamberi jangan jasa. Ini ya cara untuk jadi baca. Mereka mira murid pamlat. Ini mereka ini semua bapak di Tisora, wakapun kami nama. Akhirnya dari pemerintah sabu, wakapun kanan. Akati anda kuma mrandu wangu sinchaita wanoenda nani walimakakulu kwanota wasika kumbai kukuku watachonja chiye chudzoma wako titi chonja ndipo akanominata mazita arumboko kukuku wali mbukuto kwadondo saka tinokonza tine Michael Mbata tine Gora Bukura dondo ini sadondo na sagora tu wagani pau soko barafamba barasika ku ile kwenda buku matatu kufune pa rasika shuku kumusho kwa yes ndia nchechezo walikatayo kule dondo akatayo kuti titongeso wakabhauka so Adikun pasangana mlefuta, pasangana mleshikomba. Ndipo kati kwa pasangana mleshikomba wakapoa mtongo wao wali wao. Tinani siku. Wakapoa mtongo wao wavadzoka. Wadzoka ya changana mleshikomba kati anonga pikisa asini 3 days ba. Ataripota nyaka kupi banitasi. Wishwa wakapoa ndo nekana. Tuzona after the papa tamba zama tatu nai vile pa kuna to ngoma polisi so dai sipukanye to sipukanye ndiko pasisi bozo kwanzi nguri yana kuna kuti kwa mtasi tasiba kwa kwanzi Mike Mbata ari kumbira noise protection order katiya kunani isa tila kunongeza wanongeza kupi ari kwa kuti nesu bakata protection order yayi tikati susu ichobali chakaitika kubva kunono semuri uko pakati semuri yangu ni muriya kuti wazi chobali pakati pavanhu iwo chinhu chakaitika chii chobali si chobali ndomasoka Israeli ndobatsiwa chi kuda kubesero ndepekuti toda kuziva kuti kutongo kwakaitwa ndizvere kana zviso kuti pamwe iwo rupikisa judgment there shall was good. To me, judgment has to make sense. Because Kamashit was spiritually accused by the spirit of Shepherd Tizora and Stevie Tizora that you killed Shepherd. Spirit is very good. If you say you are spiritually accused, what do you mean? Who is the spirit medium? Ayo, ini ndakubvunzana. Ndatika. Makaenda ngame. Makaenda mapriva profit. Saka spirit inde. Basi. Amsuri shi mtasani dari si changa sira uno zisimba mbaya matangira daita nya ikingi zakaitika ndizvo kuti pakauya shoko rekuti kazi Mike Mbata na Tizora naiye udhora adongo wakauraya Nick Shepherd akataura shoko iroro ndiye Tizora wacho akanga atanga kuya ku akatombuya kudare
ari kuti tizora nhasi akutadza kuya akutoripa kuti wati kuri ndona kana moyo musina tizora ndokwaze tizora adi ndienda masday because already zvamunzwa nezvakataura pajudgment takasiyana spiritual kana mautaura imimka pane svikire riri ramaminaro rakataura nezvi kana pane riri munhu anga achibudirwa angari ari kuti mumheya aiwa inoziva zvandinoita ini kana moya kudare kunoka ndinoda kuti munhu wacho ari kubudirwa anouya tobvunzana tiri tu samonzi makariverengere imi mukauya oneka tizora wacho haapo kusvikiro racho nyakubudirwa wacho haapo ini ndoti apa ribude futi apa robuda totaurira tiri tu tokuita totobvisapo imi makamira po yamunhu yese makazwa ndamira pamberi pamambo Mutaza ini nedzimai umbata zvakaitika kune wanin'ina wangu apa namukoma unogara mavari haagari kuno unogara kuharare anotengesa shangu ari kuharare chakaitika choti musi wa 22 November mureko ambata kasvikaumba kwangu gore ripi 24 gore rapera wasvika pamba pangu wanga wari 16 wari 16 kudaro kubatanidzana sabhuku pfungai ari apa andina unanga wako ndokubvunza ndakabvunza sabhuku muning'ina waning'ina wangu muning'ina chichiutora zvinhu ndikanza regei vataura babunene vataura mukoma musha washata ndikati washata ngei kainge ngozi yashepard ani kai shepard tizora wamakauraya ini kwanzi ini maka muri baya akati ndakauraya ini muri baya sa businessman ndimakabva mapasi ari ashepard zvino ngomabvuma hii musei tiri tibatsirano ikati makanzwa ani kati kanzwa audio ikati makanzwa audio zvikanzi so munoziva panoti pane wakadzi paniriwana kuti wana wadigogorora zvikanzi wada unetsa uyu pondei munhu ngatiponde munhu ndikati nonono kuponda munhu handipoti mapedza muswa mutoparai mumhosva zvindakautaura zvikanzi tiite sei ndikati no handiri mati mapasi akapuwa mudzimai wangu mudzimai wangu ndiachadini ndiatsanangura kuti akapuwa sei mapasi sezvo kwanzi ini ndandabuda shepard akafa gore ripi kana utsanangura witanzwa audio ndizvo matauro akaita zvaita kudaro wakabva wati iweiwe nhasi haufaniri kubva pano panyati kufamba chete takuponda tichaona njira dzatichaita imimi muri one of the accused people ndima kauraya imimi munzi ndima katuma vanhu kuuraya kana vanhu vauraya wotora mapatsi wouya kupai andi saka imimi nemuurayi makafanana wozi mhosva yekuurayi itori diki pane yenyu imimi semuturu yomuurayi ndimi tone mhosva hupi so abeerai avo vanhu vauya vari kuakuza yekuti ndimakauraya ndizvo 16 vauya ndizvo here kuti 16 vauya vari kuakuza kuti ndimakauraya bvamadini so zvendakabvakaita wandichiitira kudaro kuti takuda kuponda ndikati nohanda ndizoba solution iripo ngekuti ngatigadzise nawo ipere ifemiti kazaende kwa mambo Chikomba ivaenda kwaishi Chikomba ndaenda kwaishi Chikomba takaenda kumuswa 9 tasvika kwaishi Chikomba muswa 9 ishe Chikomba akati iye
yakabvunza mbata kuti tidambudziko riripo nderikumbata kanzi wana wasororwa nengozi yacho rufu ruitika mumusha medu uyezve kusarorwa uyezve mari wana wasubata mari zvakadini zvakanaka mambo chikomba ibvati nhahurwa inii yemutaura yarimbuta yatizora kanzi yakuitwa yakapera kwamomutasi tizora ichitsanangura kanditizora airi papi mbata bvuma mhosva yangu yekuti kudii ukatakauraya tese shepati iwe wakabva wabaya munzeve slish ubva watora matusi ake ubva wabaya ubva watora ubva wakwirana zvinetira kuenda nemvura kuenda kushopu wako zvakaitika gore ripi 2000 murikuvona zvaita kudaro mambo chikomba akati iye ishe chikomba akati iye nhaurwa yenyu ifambai sekutaura kwanga ita kwamana kuti tifambe ndikati ini handifambiba kudzidza ndakaita bhaibheri ini kudzidza ndakaita bhaibheri aya bhaibheri handikubvumiriba kupfuuridza naisaya 8 okay kupfuuridza ndakadzidza nebhaibheri inini handikubvumiriba zvaita kudaro ndogara ndakataura vakawanda kuti mhosva yekutanga yamuchapiswa nayo kudenga ndiye kunyepera Mwari. Erendai moverenge Old Testament mukaerenga 1 Kings, 2 Kings, mukaerenga Samuel, mukaerenga chichi zvese nyamwe munamato yenyu yamunotanga kunamata muri kuangirikana kumethodist muchitanga chechi munozi chii ngatinamatire watungamiri wani wedu madzimambo nechii zvese handizvo here saka mambo ari kutaura ndini zvowamunamatira handini here wamunamatira saka manje kana mamira pamberi pangu munozoda kundinyepera sei izwai handimi munonitaurira chokwadi angamukona handimi munonitaurira chokwadi imi munofanira kumira kutaurwa chokwadi because taisai munhu auya tizoraro kuti takati tese iwe ndo wakazobaya nzewe ndio wakazodairwa ndio wakazotora maturuzi ndio neturuzi rakati nerakati handizvo isusu hatina proof iyese asi munhu akunongedza iwe kuti ndiwe saka the onus is on you kuti tese to prove kunovazoita kuti zvecho handina kutora maturuzi emunhu handa kurayimo ndosaka ndobvunza kuti what have you done kuzvichenesa kuti uzvichenese because ukataka kumhanya kuti handiendi kunganga handiendi kupi asi kuriko kumwe kwacho kunofanira kuti uchenese ikoko saka uda kuenda kupi manje uda kuenda kugeneral hospital saka uda kuiti so zvakabva tatapamambo chikomba pachichikomba takudzoka wakaunitetina kudi kuda kundikwadza zvaita kuti mangwana kuseni ndibva ndafuna kuenda kuti kumapurisa kwaroda ndibva ndataura nhau yangu yanyaenda padc otaura nhau yako ndandataura nhau yangu padc musi wakamuswa 9 mukoma nasabhuku wakabva adresa village rese vachiti chenjererai munin'ina wangu ati imhondi akatouraya shepatitiswa vane sabhuku muswa 9 iwo ini ndanaenda kupi ndanaenda kumapurisa ndabva kumapurisa ndaenda kwadc ndasvika kwadc ku clear of court ndibva ndamutaura navo yangu aibva nipasamoni andipasamoni kudaro ndakabva ndadzoka nesamoni riya rine 3 days emusi wa 9-12 ndadzoka nesamoni riya kuenda kumapurisa mapurisa akati iwo havagoni kusevha samoni within 3 days ngokuti vamachakadidi vakawanda zvaita kuti ndakazvigamuchira ndiite sei zvikanzi mangwana kuseniseri wochidzoka kuenda kuti kwadc zvechokwadi ndakadzoka ndikuenda kwadc ndibva ndabva kufura mapurisa ndakazofura kuti pasvika vanhu vamwe futi 11 vanhu 11 vakaita sei kanzi vane sabhuku vakavata sabhuku ndikati horai vakaona ndiponda musendisazi vanhu vauya 16 vari kuti mune mhosva yekuponda anzi kubva waya vamwe 11 wautora nenyaya chii
imwe chete. Saka imi mamaenda kukoti munotora peace order. Ini protection order. Mamaenda kutora protection order. But kutora protection order ndo kusolve a problem. I don't solve a problem in ndo saka ndati nyaya iripo. Anizvo? Nyaya iripo. Chakonzera kuti muzomhanye kuenda kotsvaga protection order. Chii? Anzo, it's because pane nyaya iripo yekuti munopomedzerwa kuti makauraya. Tochibvunza kuti imi muri kuplana kuzvichenesa sei munyaya yekupomedza. Ndiyo makutanga kumbonya kuti handiendi kung'anga. Isaiah chapter 2 verses 25. Ndosaka ndati mimi nyaya yenyu muda kuzvichenesa sei. Ndiko pane mubvunzo wangu chete. Muri kuda kuzvichenesa sei kuti vanhu vakusiyei? Because as long as munoita mapeace order 10 asi vanhu vakusiyei because nyaya isati yapera. Kuti vanhu vandisiye avo hama dzangu idzi. Ndoda dheti rakafa Shepherd Dzora. Ndiri kuda sezvo Dzora zvakafa. Haina police case here. Ngoti zvinotaurwa nguva yacho ndati muno pakafa Dzora. Ngoti sabhuku mapureti apo ndakaita show kwamapureti. Alright. Izwemba. Mbona bambo? Ndikutora kana tutora samutauzika use. Murutaura kuti murutaura vanhu vakupe Egypt rakafa Shepherd. Andika. Mbova machiti pakafa Shepherd ndandisi. Saka mariziva sei? Imi Egypt rakafa Shepherd muriziva. Saka mamusipo pari macho. Saka pamamusiri ndepari macho. Ini ndakakuta sabhuku apo ndakata kuita business kwamapureti. Ndakaita kuita sabhuku kuti Shepherd akafari. Zvikazi wakutoya kune kuti. Ndibva tabvunza kuti maya sabhuku maya. Saka nasabhuku muchirudare. Kana sabhuku akutaura Egypt saka muchirudare. Ndaucheneswa ipapo. Ndaucheneswa. Mati mukateta ndisi. Sabhuku akutaura Egypt. Antaura David. Anantaura David. Akati akafa usati waita business kuno. Ndizvo akataura. Akanditaura masoko yacho. Hapo. Akura. Sabhuku akatanga kukutaura kuti Shepherd akafa iwo usati wamunhu. Makutonipa mukafungwa nekuti imimi nasabhuku mune rimwero. Munoziwana, imimi nasabhuku munoziwana. Mama zokusikana sabhuku pekuti zotombodhiskasa nyaya yerufu weufa kwemunhu. Kusvika sabhuku vakupa assurance kuti haumbobandwi because wanga usipo. And date no good, no one more. And the date yekufa kwemunhu munoenda kopiwa kwa sabhuku sei? Nobody muri ne date. Sabhuku ane date certificate yaShepherd. Mudari munomba sabhuku mugebe. Izvona ndakabvunza kwachikomba ndikati iwe Dzora munini wakauraya gore ripi musi upi hana kupindura rachikomba racho rakatibvunzwe usaone dheti ndikati handipinda nedheti sei. Chinhu chinonzi trite law chinoti izvo. It is the duty of the complainant to prove beyond reasonable doubt kuti zvaari kutaura ndochii. But you are failing kuti munyasobudisa nyaya yenyu pachena kuti nyaya yenyu yakamira sei. Imi muda kuchena ndii? Muda kuchena kai? So makamira ipapo makasvipa. Anditi chizvipuruvhai kuti muchene zvichenezei mutadza kuzvichenesa. Zvatiri kuti muchene Dzora apa munhu ari kubudirwa nemweya wani waTzora apa sabhuku akakutaurira madheti nechii apa. Ndiani futi umwe wacho akakutaurwa uyo akakunongedzai munzeve kuti ndimi akazobaya munzeve anzani. Handiti nyaya yenyu yatodii yatopera. Dzora wotitaura kuti musi wemazobaya munzeve handiti mamuri kupi papi mamuinani iye angachite ati nyakubudirwa uya makauraya wochitipaka picture handiti yekuti pavakanduraya vanhu
ndandiri pakati angaenda ningira izvo ndozvatoziva izvo kuti munhu kana achibudirwa ndiye anotilidha kuti munhu yakandiuraya pakati achidai akadai aina ningira asi mauya kudaro vanhu wese wavo watuti wacho ndiwo vanofanira kusunungura here hawapo asi ava vozotakaurayi navo vari kwakumuraiwa izwai masungisa wari kungomhanyawo naro nekuti ndii makauraya asi ari kuti atiri tese pane maonde vanokura muri kuuraya maonde nditi mufunge ishumba maonde izwai tati bambo hatina kwatiri kuenda tokuwaster time tokuwaster time ava vanhu watoripo ava ndiwe kutaurawo newe maemotions ava wade kutomogumbukawo waite zvari kuita asi handiwo wane nyaya vanhu vakane nyaya yakakosha ndiri kuda because judgment yakapiwa yanzi you are spiritually accused ndiri kuda munhu ari kubudirwa apa tizoona kuti ari kubudirwa aripi ini takazoita taizaamutasetikaa kukoti musi wa 16 musi wa 18 tikapuwa judgment kukoti ikuzi chii andingamona pane nyaya yenyu manje ndopandikutora manje kuti kakuhanda kenyu manje akakuchenesei because iyi protection order this is not a judgment order makango apply for protection of mapiwa kutwasa kushungurudzei chete asi manje pandazoona utsotsi hwenyu manje panobuda utsotsi hwenyu manje pandikuti zvichenesei bambo imi pamakano apply for protection order mune chimwe chinhu chamakati chiiswe mukati as a condition handisi chinhu ichi number 2b not to force the applicant to engage in any traditional or religious acts that is likely to damage the applicant's religious beliefs. Angaona kakakunyepera mungwara kana kutaura kai. Dai vari munhu ari genuine, dai muri munhu ari genuine anoda kubata anozvipfuurira. Mudai musina kunoisa chinhu ichi. Because already mukati in any traditional or religious acts, it means kuti mamamarambanganga nemamaramba nepamufita. Adisi saka munobatsirika sei makadaro zvese maramba saka munobatsirwa nekuchechi muriyo handisi kuchechi hamuko kuchwana saka munoda kubatsirwa sei munoda kucheneswa sei twati kubatsirwa chikuti vanhu vanakuwanika mungaende kuda kuchaya ndokakuramba kamupidzaita kakuti munaigare pasi tichipedzi chi zvichaitika manje if you are not careful vanhu vamakatorera protection order havasi vachakuchayira muchachaiwa nemunhu ane zita risiri protection order andikamaza ende machaiwa nemunhu iyeyo kana muine chekuita nekufa kwatizora umwe munhu achakuchaya kuti mbama makarara nditizora alright inini zvanduda maisai hakuna kwatikuira nenyaya because as long as if you are kana musiri willing kubatsirwa tetikuwesta chii handikwanisi kuti ndikuprotectewo
kana ndikuchengetedza wakatochengetedza une protection order yako handiti whatever happens to you enda kumapurisa achitaka ndijekese mabumtasa ningare samtasa wadina wangu wali 2 Richard na Simba wakaenda kwa Mkotsanjira waenda kwa Mkotsanjira wali 2 Mkotsanjira yebo wata mumushamenyi makatakura murunzwa je makatakura muda uchikugati makatauri wandia kuti wakaenda kwa Mkotsanjira mati chechi asikati zvinanga sevaprofita makazwa ndiani kuti wakaenda kwa Mkotsanjira saka you cannot use that in a court of law because according to zvamakakumbira makakumbira kuti mabeliefs enyu must be protected. Then why are you engaging yourself in my activities yamakati hamudi makati imimi papepa ramakabata izvo makanzi don't force the applicant to engage in traditional or religious acts that affect munonzwa saka izvo makatoenda zvokuenda kuti you peep into someone's phone handiti kana kuti mamunotumirwa kuti audio handiti inoita go against chitendero chenyu handiti then you act on zvamazvo audio then it means kuti makamira pambena mukunyepera kuti chipostora muchidinga ngamudzidi asi muchizvida asi muda kushandisa mitemo yenyika kuti uise paadvantage imimi manje ndimwe muti wamadofu hayazivi makazoverengerei zveng'anga kana musingaendi kung'anga munozvibvumirei ende makazozvibvumirei zveng'anga kana munotaura because Mkotsanjira wakati mumusha makatakura meaning kuti you believe tikazvataura Mkotsanjira mirai ndatipindurai saka munozvitaurirei mrani zvinoitika musipo hazvinei nini ende musataura nezvazvo iyo moshikomba kwamaitihamba kuninganga irumba wandichedza imunozoitirei follow-up zvekuti nganga izvero yati inanomboita follow-up saka iyi audio yazo yasei wakaipoa munin'ina akatotiza paumba iyo akamuita futi the same thing zvakanditei kunzi ade wanti matokorochi unodi wakaromba wakamushedza munin'ina wangu Victor Mubata iko ndakagara mwavu akatotiza paumba wapamusoro kwakumana wari 2 iwa Richard nemasimba aiwa imiso wayaisokondizeni kuti Richard nemasimba ndorume wakazviita kuti why kubva mati Richard nawo wari 2 ndiwo wari dambudziko why kubva matobhiliva zvishoko zvakumana ndiwo dambudziko it means kuti pane Nicodemusly pane pamunosvika mukuru imwe makaranda muchiudziwa zvamuri kuudziwa imini asi mazviudziwa manje hamuzoda kusheya nevamwe ba munhu wamazviita zvenyu zvemuhana because muda kuti vanhu vakuonese munhu wamwari stereki shumba kutaura pamberi penyu wadina vangu pakudaita n'anga dzavanondishedza kuti mukoma uyai vanotuma wana ichaura kuti handiite zvemadhimoni wabvunze kuti havana kutuma wana here kairi kesi munoenda kuchechi ndenda kuchechi ichoka munoenda kuchechi Jehovah's Witness yes aibo bvunza kuti wakatuma wana kangani wakaita n'anga kairi wakaichedza ndikakana ndikati handiite zvemadhimoni handiti ndira zvechechi izvonamataboti hatine maprofita tine bible toshandisa bible shukura mwana saka mukazi mauraya munhu imimi munodii ndikandakafonda ndikubvunza ndakauraya munhu unokokaita chitanzo choro kuti kadaiso kuti kakumbira mukuru weJehovah's Witness ambomupunyusi kuti turikudaiwo kunyika munomugadzise nyaya dzeizounyika mumushenzi anoshandisa ayo
ndoda kukumbira imimi aizi sabhuku aizi Rino Simbata aindoti ukaunongidzana naye sokudzo aridokipa asi ndakaona kuti azhizha izvi zvemadhimoni izvi hazvishandi ndibva ndatirega ndinamati kukura ndakaita inini ndakatanga kunamata 1992 papesa ndasika namatiwa urikuzvinyepera ivokunamata zvandakusati uyaza kudzidzisa zvatua hamusati matangonamata kana muri kutendeuka muchiutenderera hamusati because chinonzi hunhu nyangwe muchechi chirimo usina hunhu muchechi haukwani chechi haida vanhu vakasviba chechi inoda vanhu vakachena zvino wakawanda imi munoenda kuchechi kohwanda but jira rekuhwanda pamunongofa musi unofa ndikuona kuti ndakapedza nguva ndakahwanda ndandiri kuonekwa imi kufunga kwenyu mubva kuti mwari haazi kuti pasi pano pane vasvikiri vanobatsira kufunga kwenyu mimi muribva kuti mwari kuunza maprofita ake pasi pano kuunza wana Elisha nana Elijah kuunza wana Moses kuunza wana Paulo kuunza wana vese maprofita ese kwaunza pasi pano kubva kwaunzira nhando imozotanga kachechi kenyu manje moti zvese zvana Paulo saka bhaibheri ramunoverenga ndiripi imi risina na Paulo na Moses nana Elijah nana Elisha chechi yenyu bhaibheri ramunobva mati bhaibheri ramunoverenga imi risina Elisha risina Elijah risina Moses risina Samuel nderipi iro rino ukangori maprofita mukapinda muold testament ndo maprofita embiri ndo maprofita echii embiri andizvo mukaenda kuold testament mukatarisa Elisha ainzi kuti abudirwe aitoridzirwa ngoma nehosho munhu aitoenzidzwa kuti ainzi chiizita rake ministrel aidaidziwa anonzi eministrel ndiye auya achiridza ngoma nehosho Elisha ko iwewe uri kuerenga papi mufukuenga shoko ramwari bhaibheri shoko ramwari bhaibheri zvatotaura rinoreva kuti iwewe pachezvako ukashandisa zvauri kudzidza ndikuti uri kunaka zvauri kudzidza zvauri kuerenga hapana mushongo munhu kwete kuti ukashandisa izvi zviushandisa bhaibheri inotaura chikristu netsika tsika dzamurutwa nezvadzo dzamuri kuerenga netsika mati tsika bhaibheri rinoti chikristu netsika tsika dzamuri kuita nenyu ndedzipi chekutanga unokudza vona mai wako mutemo uyezve that's a commandment tsika chii mabhuku enyalika inorungwa is right ndati tsika chii mukaona mukaerenga constitution yeZimbabwe chapter 15 section 282 and 283 zokutaura kuti basa ramambo rekutanga rekuita kuchengetedza tsika nemagariro echi with special emphasis on family values. Saka ndakakutarisai imi tsika yandoda kuti ndikubatsire ino yandiita kana musikazivi kuti tsika chii.
let's not cry louder than the bereaved. Kuchema kudarika wafirwa. Another mtu anamundo kubatsira. Kuti maybe pano mtu anamshaka Pane chauchazo. At the end of the day, this is mtu anasema. Andutu anazokubatsira wa mwana. Wano awa. Ndiri kutaura zokubatsira chi ibibi. And the only thing chamunokwanisa kuendera court against one and if violent conduct. And yamaenda kunopirwa chi protection order. And as in the court haikwanisi kubatsira ipa kana ngozi yobuda. Ende ngozi payakashatira iwewe wakazviita unokwanisa kuzviprotecta uchiita zvinhu uri kuita. Asi unokwadzisa mwana wakabara. Kana kuti mwana womukoma kana mwana wababa. Saka munhu zvakangonaka kuti chaunoziva ona kuti chinochiziva wobva wadii wobva wagadzirisa zvinogadzirisa apa tichakamboshata. Asi ndiri kuti inini ka mukati mimi kuuraya handira kuuraya mhuri dziri kuti aiwa ngatichifambe takadaro ticheneswe mukati hatifambi. Kuzvinongedza. Achimbogarai pasi Unoda unotaura mayo. maitaureti pamusoro inoitwa Margaret Mangaira ndakarurwa kwamubata Mangaira ndakarurwa kwamubata wabuda apa wandichiwaona mukorore wangu chaakashaisha hatiti chaakashaisha ngatiti kunatsa kwake uko ari kuita ndekwekuti mhuri iri kuenda komutaurira zviri kubuda kumhuri yekwatizora uko akakanganisa wayaenda komutaurira mhuri iye hachatarisi mhuri yekwatizora yamutaurira zvinhu izvi kuti iwewe ndiwo wakauraya hama yedu kuti ugone kuiuraya wanga uina mukoma wacho ndiye akatengesa munina wake kwauri iwewe kuburidza kuti iwewe ndiwo wakakumbira wakaenda kuna mukoma wake kuti shamwari ini ndikudawo mapatsi emunhu. Then mukoma bhati zviri right mira uone ndironge dhiri shuwa mukoma akagona kutuma munina wake zuva rodoka kuenda mhiri kwerwizi kotenga mhamba. Aenda mhiri kwerwizi kotenga mhamba iye akabva afonerwa bhabhi chiuya iwewe tatobata ngekuti munhu tatotuma kare. Iye bhabha ukwanga ari waenda kosangana nokuti ndo zviri kutaura svikiro nhasi rino svikiro zvisina kuya ngezvekuti mukoma wacho abika mhamba nhasi iri kumwiwa ndokusaka isusu tati hatigariba nokuti uyu dheti takapiwa zviri nane kuti chief atipe rimwe dheti taakuchiuya natizora wapedza nhango idzi mhamba iri kumwiwa nhasi. Saka mukoma anditika ndiye akatengesa munina wake kuna wangu mukorore uyu wabva uko abva watouya ubva wamurindira parwizi ndo zviri kutotaura svikiro right. Saka chatirwadza isusu pane uyu handiti tizora ari kutaura kana po takaenda kwashe chikomba tizora akanyatsa kutaura kuti takadai tichidai uyu akatamba roi ini ndakatamba roi uyu akatamba roi wese wanhwanga waripo handitika chazoitapa ngechekuti uko apo takaenda kwachikomba zvakaenda kobuda kwachikomba akati imimi handipimwe tsambaba nokuti tizora akaenda kare kwachifi mutasi. Saka imimi iwewe uyu wangu mukorore abva panapo iwewe chienda ukasvika kwachifi mutasi unoti ndinomwa tizora. Isusu takafunga kuti munhu handitika zvaataurirwa kwachifi kwashe chikomba ndo zvaari kuenda koita. Takapedza kuwa 3 days takawana hapana action. Iye bhaatoenda kutotisumbisa uku before kuenda kotora kuti aende kotora kuti auye kuno kwati ndinomwa tizora. Saka takaenda isusu pamba pake shuwa kumubvunza kuti mapapi zvomakazivoendishe endai moti ndinomwa tizora ngekuti tiri kuparara. Kamsana na mtaka. Ngorora. Ndeko nyarwata achifanganya.
uyu umwe ari kuti ndakauraya aripo warusi wanga waripo ndati ari kubuda achiti ndakauraya na uyu aripo aripo ndiye ari kuri panhasi ndokusaka asina kuyamba atendai alright okay right zvamakuita ka chiitai kuti next week Saturday ndo ndaitange nyaya iyo munounza kuti inotizora kusvikiro racho nechino kwauye pana next week Saturday muri yemukomana akafa iri ndiyo iri kuri panhasi ino ndiye isina kusvika akafa mukomana akaurayiwa mhuri yavo iri kupi anga asina kuroora baanga akaita zviya zvekuita zvechingwezengweze hama dzake ndiyo zvekuripa ndo vacho ndiyo isefemi mukoma ndiye akaroora munin'ina saka munin'ina ndiye ari kubuda pauiwo pamusoro iyi zviita ndanichikumbirawo kuti pamusoro yemakorokota ake inini ndini mudzimai wababa zvendiri mudzimai wababa washuva takaenda kwamambo chikoro orit inini chandiri kukumbirisa mama uyo ari kutsanangura uyu pari pamhosva dzekwamubata inini ndiri saka zvemwanototanga kukana ikwavo hazvina nebasa kumbirawo kuti semataura akaita muroora wangu nokuti akandinongedza inini kuti ndini ndakapiwa mapatsi ndo chendasimukira pai mapatsi akapiwa mukadzi wacho ndio nyaya yekuti